dem fish baba. Yo wagwan brother. Bulato baba. Things are proper. Things are proper. Things are settled. Yeah man. Ko utanzo kuti hanzi munorowa mangoma. Mangoma totorowa kuti kurowa ngoma. Aizi boma totimukira nemabhazi ndaiso. Mabhazi ndakamakwira ekwamnenja. Ekwamnenja. Ndoko ndaisenza. Kore mangoma nderimi. Ari mangoma anonzi Itsaliman. Alright, sazo mangoma mawachitanga rini? Takazitanga 2017 but zvekuzorikuta 2020. Alright. Chichakaita kuti mutange zvemangoma chibaba? Zvemangoma yakangotanga iri nhumbu mudumbu ramama ndaingokika zvekuti ndega nchibuda ndakangofila ndiri mangoma. Uri mangoma? Yeah man. Alright, saka chichakainspire kuti ufarire mangoma. Chakaita ndifarire mangoma ka. The big man yakaita ndifarire mangoma. Boys big man is a big man thing. Oh, Gaffer. Yeah man, Gaffer thing. Alright. So mutori ready mumbotwa 1 or 2 ma freestyle. Yeah man. Mutori ready riwa. Atori ready baba. Alright, DJ. Yeah man. Yeah again. So, I mean see you again. Sha. I mean see you again. Sho, sing again. Sagando vaxengerere Ndrimambo sanka tuterere sha. Mangoma saka semuru ekufusha. Inzwa ngoma dzacho saka ndova kurungaya. Nditori boss kungi pumako. Ndakarira iri motikari yandotongoda haria. Handiskuma shure sanika keria. Mapatani angu saka vari kuterera. Ndikati kuzambia Karibia varikundidanawo kusepia andimbogeza nechimkondia askirira kudiwa nanaposhiya chatoona ndinofamba ndinakwatsi pasina nzungu saka hapana manatsi geto yudzi rakutamba maclax kana ndaimba vese vachandondipa mamax chibvunza kana fantani kumbare ndodiwa inini kutodarika timbare tindike nengoma ndati fare mukoma John vandichaira runare kuchoza ubambazale kufara nematsosa todiwa nemajama sanika fotya icho chingoma kuno kachadhonzwa ndine chienechi kunge vanchoka isawa bvunzi ngaritinya semu wachitawa bvunza kana gutu futi kakatawa ona kunge levo ramusoro kunge tawa handivere pawandakapfekawo Adidas chaona kuti handizimurukas sanika muganda dondeskidas vari kuona ndiri kubuda pavidas nekwizaka ndine ringi handizimukwini kasi ndiri kingi chimbobvunza kana twini inini ndomhanya sanika Lamborghini vamwe vaitoda ndigo mhanya mchini kana ini ndakaimba ndotobuda tsinga ari mukadzi ndosiya ndamfimba kasi ndamfimba ndotomupa mimba vaudze kuti vese saka vacha yo donzi Itsaliman hanzi Itsaliman ladies and gentlemen. Yeah man, simiasi. Yeah, munotowanika pamasaisai here Itsaliman. Pamasaisai munongoti tsvaga mungoti outer team zvekunyanya. Outer team zvekunyanya. Yeah man. Pa Facebook. Yeah, pa Instagram zvese. Nepa YT. Yeah, ndipapo. Baba tisatapedza nguva rege mumboti pafuti kamwe 1 kanenge kakapenga. Bozi ndatoona kuti mune hasha kuchibaba. Iro. I miss you again. Sha, I miss you again. So, I miss you again. No one of them uchatoona mne malaiti sanika kanzuro ndiri kukanda spike waona rogo rangu razorova maiki chiziva left kutarisi right ndopresa almighty zvakatanga itori mimba mudumbura mama saka ndichingokika ngwendere pazorira speaker ndaona nzenza dzavakura satsika ndikangoti kunjani I can't speak Ndebele kutenderereka mna Juniors Nyerere saka baby unafuno ndelele ndine rudo runotsvedza sanika derere saka 1 me and if I can crew love yangu baby inona monge glue saka 2 usazojambira mpu amina saka Jessica Raju no one of them zvandoda ndinoda zvakanaka kungoti mama vangu vadye mazai nemkaka sashakira pastage yatova waka ndobatidza dhanzi wona sankamzanga handisiwo sayakasi
komi chipanga ndinenge suluka siva kutoti dendera kwandenda semugido kwese kandinofembera vaidoterera kasi inzwanzwe ndinosviita so ndopinzako ndofonera mabosi ndichitiwo yelo ndofonera mwari nekuti ndoda mari andimbodonha sanga munhu ane fari zvakangotangira kumbare ndodiwa kutodarika dhimbare tindike guma ngoma ndoti fare fare mukoma joni vandiridzira runhare zakainandinga ndakavaudza ndotodawo good life mudenga igo yendasanika kaiti muratidza kuti makazvimaster zvemangoma izvi. aiwa takazvimaster boys vakati trust. Alright. So muri kuona muri kupi kune mangoma? Mangoma mangoma anogonosvika Gambia kana kuIndia kana kuZambia futi. Alright, ndoko muri kuona mave nemangoma vano tisingapedzi nguva stereki. Ko mukatoti chiko kune mafans enyu mune zvimwe zvamakavagadzirira here chichichi? Kune mafans? Kune mafans ndikuti ndiri kubika ndandi ende anakishana nasandi muchajamba mudhanzi ende vhiza rangu riri kutoya kumuzanzi komo mawana tisatapedza mati maplatforms enyu akamira sei? aiwa auta team zvekunyanya munondowana Facebook Instagram zvese papo YouTube yapo munondowana thank you chibaba tichipedza